$2 Senzeni. $2 flour. Yeah. What is it? This is everywhere. Ah, namari. Yeah, baby. Kusheva mari konzi makae. Kwepa popo takakwira pakatakakwirwa napakwirwa apa Senzeni. Gara zvakanaka. Senzeni une mararo uyu. Aiwa. Ah, nadi. Unoita sengo tikaona uchibva unoita senge chatovhara madho eshopu zvokwadi. Haunzwika? Kuchikoro ndogara sei kana? Ndo anoda kutokubvunza iwe Senzeni kana uri kuchikoro madheski unombogarisika sei pamadheski cheshe? Ndisipfira vana zvambaradza. Saka isusu tofabva kukurova handina? Wakana. Ndorwai. Saka garisika zvakanaka. Gentumbo zvimbira Pepsi yangu chokwadi. Unoidawo here Pepsi? Kana Senzeni kutombofira kubvunza ndoita senge ndachitamba. Iwe ngandikutudisire muglazi. Pepsi yonaka ine. Vana Senzeni kutombobvunza watoziva kutoti haurambi. Ndirarizare mani. Iwe woti ndirarizare kwentomboika ndikakudirizare sei? Muzvizive nezviriko mazuva anomboti ndikati ndirarizare unorizadza. Ndirarizare. Aiwa, iwe anenge atenga ndiye kakuti woti ndirarizare. Zvino kana usina kutenga ndokudira rozara kudii ndozomwa chii? Vanhu vakangoti ndirarizare vanozadzigwa henyu. Iwe ndo vanenge vatenga zve. Yori kungoti nezigirazi rako makurira rakaitero ndikazadza reseri mosara muine imo munhu. Asi ndozvoitiwa nendongozvadza mani. Iwe chokwadi ndadira rezare ndivawe ndodira rechisara rakadini nomwa iroro. Saka munyana chazo. Asi zviriko zvotoitiwa navanhu zvoti kana mukandidirira mukadira hafu ndoti ndirarizare. Ndinozadza. Vari kutozviita asi ina handikwanisi kuzviita because ishoma iyo. Ivo vanenge vane mabhodhoro mazombe wochadira rizare rozara. Ndomowanika kudirira rese indomwe kurya ndichikupa chimwe tushoma kwacho. Zvimwe zvinhu unongozviparirawo rona Senzeni dira rizare. Kendo vakuti titupai vana dira rizare dzingi rangu iro ndomwa chii papapo manje. Inini iye akatanga nadira rizare akuti pariri. Vana Senzeni vakutotedzerawo kudira rizare.